Panguva ino yekunzi the firebrand bombshell Geza he was right. Panobuda achitaura mashoko akanga asingazivikanwi nemunhu wese munyika yeZimbabwe yekunzi aiwa mutungamiri wenyika panguva ino he suffering from dementia. Iri kuonekwa kunzi aiwa iri kuita kuti mutungamiri wenyika aite achikanganwa zvinhu uye kuri kuonekwa kunzi vanhu vari surrounding him they are forcing him to sign madues nekuita zvimwe zvinhu zviri kuonekwa kunzi kuri kudzikisira his credibility. Sanapinda mashoko anobuda nyogwa panapa isn't evident. Iri kubuda panapa ishowa nevanhu kunzi aiwa the leader panguva ino he must go in the rest. Unbo subscribe ole go on the bell icon. Tipina vanhu pa BBC vanoposta this video ramuri kuona aiwa kana paizwa video full video munopinda comment section medu you see the link. Vanhu kuona kuti aiwa the Zimbabwean leader aiwa he was failing to walk. We do not know maybe anga kangana kwarufarira kuenda or what, but we are seeing kuti there are some individuals vari kusanganisira vana Tinoma Chakaire who are helping him vanovomubata vomudirect at the podium. Panapa BBC inobuda nyora ichiti checkpoint in this video below is ED struggling to walk surrounded by 3 guys including Tinoma Chakaire. So Geza was right to say ED is having some mental health issues. Ndomasvika rubuda panapa anyorwa these guys BBC Zimbabwe achiti aiwa the situation in UK Zimbabwe vanhu pavakanzwa the firebrand bombshell Geza achitaura some people did not believe him but some people believed nekuda kwezvi ma-events ava kutranspire panguva ino anonyatsokunzi aiwa ichi chinenge chokwadi chiri kuitika zvaratidza kuti bombshell Geza ane access yekuwana inside information yezvinenge zvichiitika directly kune mutungamiri wenyika. Mashoko ari kubuda panapa atiri kuona kuti as macause for the resignation emutungamiri wenyika ari kumaunda awo achiingiriza panguva ino people they are watching the space. Panapa tinoona kuti South Korea they did it, they've also removed their president aiwa nekuda kwenhau aiwa dzeimpeachment idzodzidzi abva atoita kuti arove pasi. Now they are now counting 60 days to find another new president elect. Mashoko ari kubuda panapa atiri kuona kuti aiwa nhau iyi aiwa yetransition of power iri kutotsviridza 2025 watapinda uyu ameno akativigirei. Pinda comment section medu dzemafunguro enyu, so subscribe or like, turn on the bell icon.